A few moments ago. What minister what? Malo kudenga wakatendeka. Ona zaitwana marishi. Malo wakatendeka. Saka tinotenda. Malo wakanaka. Tinotenda mesema yakuzotsikira mkomari what? Malo kudenga wakuitesha kanaka. Ndinoti wa Caroline Chidzikwe. This is our band, not the throne worshipers band. Tawe kuti fara pamwe chete na mkomari what? Handiti. Kapoka chataka kuimba kanoti mwari munoshamisa. Munoita mabasa makuru mu upenyu wangu. Handiti. Thank you.